pakamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti ndoda mari yangu US 2500 iyo yakasara pawakandipa imwe yanemboudza koshituka nemari yedare. Ngoti mambo chete Patrick zvavo zvakupera mini Maxwell nawe iripo ndekuti mukomana wePatrick Moyana ndakamupa 5,500 kuti anonditengera rori inonzi Toyota Jetron sezvinyorwa zviri panapa izvi. Ndamutuma kuti aenda anonditengera rori Toyota Jetron, haana kuemera Toyota Jetron, akanotenga chikombi. Atenga kombi iyoyo akatenga nekamwe kakorora tamotikari mbiri dzaakauya nadzo zvotatavimbisana nazvo zviya haana kuita saizvozvo. Right, ndachimufonera aripo vamayana zvakamira sei anzi rori kunongo hama iri kudhura, rori iri kuita 10,000. Adamayana kana rori iri kuita 10,000 chikumbiro changu ndechekuti dzokai nemari yangu ende uyezve mari yebhazi musanetseke, torai kuti pamari yani pamari yangu modzoka kana rori yakakwira isi toita plani kuno yekuwedzera mari kuti isvike pai pa 10,000 ikakwira haana kukwanisa kuita sei. Akabva ashandisa mari yangu ari ikoko vatenga kombi vatenga korora. Right, taenda kuita seizvozvo achiuya taonana naye wanaiwa Moyana tauya tokuda mota ndakatenga kombi kana muchida ndo zvino here zvatakawirirana zviri pabepa pedu pane rori Toyota Jetron chitondindimira mandipa 3 weeks ndoketa fedya apedza kuketa fedya yangu ndotengesa fedya yangu ndatengesa fedya yangu ndokupai mari ndokudana ndaenda kuita seizvozvo fedya yakatengeswa yakakona kusvitsa 5,000 yakakona kusvitsa 5,500 ndobva ndipa 3,000 kwabva kwasara balance ye 2.5 pasara balance ye 2.5 ndakuchimubvunza mari pano but wanaiwa Moyana dai makangodzoka nemari yangu tisina gekaresera tikuita tashupana dakara techisvika kuno ndaimboisa mudare muno kuti mbotionerewo nyaya yedu kuti yakamira sei. Right, izvo zviri kutaurwa Moyana Madre taura ndichiti wachabuda wabatanidza nyaya Toyota Corolla ndakaitenga kumashure ndakatoibhadhara kumashure about something like 800 ine balance 800 saka imodera ndakatenga kaenda kuzoishandisa ini personal. Wachabuda mari yavo ndakatenga mota yawataura karafa ndikauya nayo wakairamba waramba motikari kasatochiti wachabuda kwanzosa mari yavo tova ndati wachabuda tikete 40 ndikupe mari yenyu saka ndakaitengesa ndikwana 3,000 tikapa 3,000 wachabuda vakazouya pafama kusanga nge 3 weeks ndavapa 3,000 vasvika kwandiri wachabuda wakati Moyana mari yanga yagaiswa kwamuri kumba achawira namaibo saka ini ndakachibata chokuenda nacho chokuratidza kuti imimi ndokuziva kuti pamari yangu uzima yangu yagaisa kumba ndakwanisa namaibo. Wachabuda wakatora motikari yangu Toyota Passo yaifamba nemudzimai wangu ndobva vaenda nayo iwe wachabuda kumbako vachabuda taisana mangwani motikari nokuti motikari iyi inokosha haienderani nemari yenyu inoita $4,000. Wachabuda wakatora kuti motikari ndoenda napasa nayo ndobva waenda nayo kumbako vantanoipaka kana imakuida mukaona ndoda kutenga motifonera. Wachabuda watora mota iya nayo kumbako wasvika ndizoti wakafungei wakasvika ikoko migwangwa kobaita pezi nemushikashika here ini ndakazoona motikari kubva kumapurisa yaita accident yati Mambo marobotsa mota yana kuitira mwa wachabuda mota ndakaitira kumapurisa zvawakuziva iwapo nemadhiraivha zavaishandira zvese ndinazobva mota yakaita pavit vainspector zvayakazvakafa pairi nemadzina akaponzera tika munhu akaya pavari achangabhadhira mari kuti akutse motikari mota mudzimai yange iri Toyota Passo new shape. Okay, iwo wacho wachabuda wakatiza nevanonzi kindrol driver aiwashandirewo wakaramba kubhadhira kana mari yemafainzi ese ndikabhadhira ini pakauya makoreshenzi kuti mota igadzirwe saka hunde yangu wachabuda yapa kuti iwo wakuti tipe mari yangu yakakwana iwo motikari yangu wakatora kuashandisa zvanga tisina kuira nyaya yekolola yakutaura yakunyepa mota yekolola iyi haimboenderani nemari iyo because mari makandipa mubadza mari yekolola nemari yemota iyo inosvika zvikoma 7,000. saka Toyota Passo inani izvo Toyota Passo ndakazoitora kubva kumapurisa ini wakaigadzirisa mari haisati apera kugadzira makwekwenzi achari pana
Iwo wadarika fanira kufunga naye tichimboerenga mazoi izvo zviri kutaurwa kuti hanzi takuwirirana wakatora motikari yangu as exhibit, as ukaenda nayo kumba kwako ndokubva wakuita mushikashika ikafamba makilometers ari kutaura kuti from the day yaakakweka yaakaestimata kuti yakafamba makilomita anoita 600 and chakuti 6000 ndizvo 6380. Ndinopokana nekutaura kwaari kutaura. Inini ndini ndakatokombolena mama muna July. Kuona iwewe kubva muna ndozvotirikubvunza kuti wakatotora here kuipindura mubvunzo. Akandipa. Akabvira kundipa ndingaende kutokombola. Wakanotora here motikari. Akandipa iyi motikari. Iye ari kuti wakauya ndobva wati ndakutora something. Akabvira kuti ndipa kwezi ndindaende kukombolena nguva kuti wana ndirinofamba nesoka yoni makano. Ndakabvira wakapirwa uchinzidechi. Iye akati fanai kufambisa ndichigadzira mari. Hanzi fanai kumichishandisa ndichigadzira mari. Fanai michishandisa ndichigadzira mari. Ndizvo here. Kwete mota yakabvoma kwemudzimai wangu waita kuti ndakubasa kubedbridge. Wachabuda wako yawakanidza waitoda kombi yawaida tikati mari yapa kombi inowanise. Tinozonesana mangwana. Wakatora motikari yemudzimai wangu kaenda nayo tikaturega kuenda kubasa nemota iyo. Pana wangu wari witness eyewitness of money. Zvirikutaurwa. Saka yo kuti saka ndakatora mota zvichisimba. Wakatora nekuti wakabva woendeka usina motikari. Zvichisimba. Wakatora mota yangu zvichisimba. Kana ndakandatora zvichisimba akakonwa sei kunondimhangara kumapolisa. Ungange wakaita coerce someone, wakamweka wakamutaura mashoko obva akupa chimbadzo mombadzurana mega wotora motikari. Iwe wakatora motikari iyo zvichinzi chii? Akati fanai michishandisa sinzi. Kana zviri zveunzi fanai uchishandisa it means kuti waakundoita service. Unenge wakutobvumirana kuti right pandinondoita service yemotikari yako ndichabvisa mari yekufanira kusanishandisa ndichisapureta pamungao wako. Ndo zvinonzi nekuti yapa basa. Yakuchenjera mari. Kutaura ngekuti mushikashika ari kunyika. Ndiri kutaura iwo zvacho zvawakapuwa. Kunzi uchiti ndakanzi panondoshandisa. Achitsvaga mari yangu. Achitsvaga mari yako. Ende kunzi fanondoshandisa uchitsvaga mari it means kuti akutondoita kuti akudidacta mari pamari iyoyo zvichienda kuti uchifanondoshandisa mudziyo uyo uchimubhadharira zvichienda kuyo.
taura tinzwi. Inini wangu ndinogara kusaidi kunogara moyana. Mota yekamota karikutaurira kati ndinokaziva handisina kupinda munyaya yawo asi ndikuti mota yamoyana iyoyo yanga iri nyowani zveshuwa. Taitomboifirawo izvo. Saka papatakanga ndakabatirwawo mota nemunhu akatoita nyaya dzawo dzemota. Takaonawo mota yaipa yakadzoka takatoitadza kuti ndo mota yamoyana here yataiziva here. Zveshuwa panyaya yemota mudziyo wamoyana wanga wari munyowa. Asi pawakazoenda kwawakaenda wakadzoka wapana. Ndakaionawo. Asi tiri pakutangamire uyo moyana uyu akutaura iyo zvinezvo kuti mota uyu akatora zvechisimba. Bari pekutanga ambotaura kuti uyu akatora mota achiti inogara pamba. Unenge wazondibhadhara uziva kutora mota yako. Pane chisimba here ipapo. Pakabva kuharare nemunhu akasvika kati haendi ndakutogara pamba pavo ini nemhuri yangu samasa ndizoti inini ndikuona nyaya yekubva kwekutanga haina kunyatsojeka. Mota iri kutaurwa kunzi yakatumirwa nachabuda iToyota Dutu irori. From the onset rori harina kuuya. Chakatadzisa mari yachabuda kudzoka handisi kupanzwisisa kuti chii chakaitika kuti mari yake isadzoke iyo wamboipinda. Ukaona mareasons yamubatsirai painyati mari panyaya iyo nekuti uyu apuhwa mari yatadza kudzoka handiti uyu anotenga motikari handiti mazvinzwa nemari iyoyo uyu azobvisa mari 3000 kubhadhara chikwereti ichocho. Saka pasina kujeka kwamuri ndepapi ipapo. Pana ndichida kusvika pakubvunza ndepekuti pawapanana mota iyi yanga ichifanira kubhadhara chikwereti here kana kuti iri kudzoka futi kwamuri. Zvataurwa zvanzi chifanira kundobata ndichikutsvagira mari ndo yanotora mari motikari yangu ndokupa mari yako. Ngatisarebese matare ngatinzwisise matare atienda nekuti munotonga matare imimi. Ndachida kubvunza wakapiwa motikari vari kuti wakapiwa motikari kuti chokwadi kuti makapiwa motikari ichimirira mari yenyu kuti mupiwe mari yenyu. Imi muine motikari yeuyo iye aine mari yenyu. Imi mobva mapinda mutsaona nemotikari yeuyo asati akupai mari yenyu. Motikari inogadziriswa nani? Motikari yeDinda inofanira kugadziriswa. Ndo zvakaitika. Uyo akatongototora motikari yake yachisaenda ichagozigadzirisa sei yanga atotora nayo. Handiti motikari yanzi yanga yakupolisi. Polisi yochifonera uyu kuti motikari yako yakuno. Ende kana iwewe waita damage izvozvizvi kundotenga manew fenders kutenga zviro zvitsva zvekupera chidhatika yatochi mhosva yatochi yako. Uyu wonzi motikari yako yataibata iri kuno uya nebhuku ndiani bhuku ende iwewe hauna bhuku haungandoinyururi. Wakaenda here kunokuta kuti motikari yako yaita accident? Iwewe ndio wakapuhwa motikari muzukuru wako aigozenda sei? Wakaenda here iwewe wacho kundoti pawaita accident wakaenda here kuna moyana kundoti ndaita accident nemotikari yako? Ndakamufonera chimudza ndo zvaitika isu hatina bhuku rekuti tikwanise kuibudisa kupolisi. Ndakamufonera. Hanzi takakufonera Mambo wachabuda wakazofonzwa nemudzimai wangu kunzi kwenda ndaenda kumapurisa. Wachabuda wanga asingabudikiri panyaya bhozi mota yemunhu wakapa akanopa munhu akasina license ndobva atsika mota munhu kwakutiza. Saka mota pakaenda kumapurisa wanga asingabudikiri pachena kusvika musi wakazonzwa kuti mota yabva kwaViet. Zoti munhu yemusungu akudiwa kumapurisa wakandopa munhu motikari iyo munhu akandopawo umwe munhu. Zvese zvitorwa manyero. Munhu uyu haaziri straight. Dai anga ari munhu ari straight. Zvikuedza
hapana anoti umwe straight kana kuti haasi straight. Taura mafacts ako Ndikuti inini dai anga ari straight akagara auya nerori toita chitro. Ndikamufonera aiwa ndobva uko ndosaka kuchiparwa mhosva haasi straight iwe oregerawo kuita straight here nekuti haasi straight in the first place. Ndakamufonera kuti ndozvaitika so saka ndiri kunosvikira nhaiko kuzvanzi amotikari yatopavia iti ungafone zviro zvakadaro kana unotoenda kune munhu kundotaura kuti shamani motikari iyai takati paradzane pamusoro nyati takati paradzane kwaanogara nekwandinogara saka tati kutofonerana kuti tigone kuona kuti tisvikirane papolisi pacho. Asi ichokwadi here kuti mota yakamboenda kumapurisa? Ichokwadi here kuti Moyana akandotora mota yega kumapurisa? Ichokwadi here kuti mota iyi yaipirate? Yaidrivwa nemunhu asiri iwewe. Ndakanga toitumira munhu atumira inzwaka ichokwadi here kuti yaidrivwa nemunhu asiri iwewe. Ichokwadi kuti pane munhu akadhumwa nemotikari iyoyo. Munhu akadhuma anga asina license. Handizozvizivi kuti muzukuru wangu akazvifambisa sei. Mvati ukadai uyo uine uchiziya zviro zvese vanongira zvakaita. Munhu unobata motikari muzukuru wenyu. Munofanirwa kumuziva maitiro acho. Ane license here, ane provision here. But ari kunzi muzukuru wake akazondopa umwewo futi munhu azoita accident asiri muzukuru wake. Asina license. Ini nyati handisi kupokana nazvo. Zvese izvo handisi kupokana nazvo. Pati kunetsana ndepekuti iye akaitora sei achiona kuti inoda kugadzirwa. Dai akaisiya ndogadzirisa ndonetsana nemuzukuru wangu. Togadzirisa motikari. So tomupa motikari yake yakaita sezvainga yakaita. Imira kuti yakadimbuka nezvimwe zvaizvida kuti zvinge zvichiitwa. Zvakodzerwa kuti zvakodzerwa. Izvi zvandakatoitisa kuti ine ndakatotora. Ambotaura nyaya kuti hataikwanisa kutora mota kumapurisa nekuti hatina bhuku. Iwe usina motikari quotation unoita sei? Takazeta nemunhu waakatuma kunyikirikiri ndobva tatoitisa izvo zviri panapa izvo ndobva tatoitisa kubva pavhiaiti zviro zviri panapa izvo newakatuma kuti iye ane quotation kaainaye muridzi wemotikari nekuti iwewe unokwanisa kunondasa unoona kiya iwewe achinoendesa kuna nemaprofessional nekuti chinhu chake iwewe hachisi chiro chako. Ine ndiri kuda kubvunza tora kwamakaita motikari pana baba muchigara nani makaita mwedzi mingani minani? Akandipa muna July ndinotenda kuti yakasvika haona kupedza mwedzi mambo muna July kudenga kuti pane akanyora takaziva kuti zvichatisvisa kwese kuno ana mambo muna July ndichitobva kumafuro nemari ono panguva yese nemari yangu ndinoda kubvunzana newe picha iwe unoziva kuti motikari pazuva inoita mari papiroti iwe mota kusvikira 9 kubuda 9 na 6 zotokupamba na 6 inoita mari pazuva. Zvakupirate zvaari kutaura ine handiriziva kuti izvi zvinoita mari ine handirizivi kuti zvinoita mari because handisi mutrade handirizivi kuti zvinoita mari saka ndakandamutumira zverori ndichiita ndiite business rangu remombe. Wakange uine nyaya iwe ichabuda wakange uine nyaya yanga yakanaka dai kuri kuti wakauya ipapo wakange uine nyaya kumakotsi usina kuzvitonga wega pachezvako wakatonga nyaya yako watonga nyaya yako ndokubva yakunyudza. Dai akanga aine 2000 usina kundotora ende haubvumirwi kundotora mudziyo wemunhu. Hakuna unotoenda kumakotsi, makotsi ndiye anobvumira kuti atora through makotsi. Iwewe haubvumirwi kundoita extortion. Pamusoro yenyati ndiye akatobvira kutoti azviwa ndakunyanya. Uzwa here zvatiri kutaura. Wakange uine nyaya but kuti wakabvuma kutotambidzwa mudziyo kana kuti ndiwe wakandoextorta iyo yawe uyakutaura kuti handina kunge ndakabvuma but wakanga wataura sezvaari kutaura kuti wakanga wakurambira pamba pangu ndo extortion. Handiti kuti handibvi pamba pangu kusvika ndadii uyu ndokuona kuti ndingaite sei ungafire pamba pangu ungazvisungirire pamba pangu ndo extortion ndo kubvisa motikari.
Saka izvozvo haubvumirwi under what circumstances kuti utore chinhu chemunhu through extortion. Watora chinhu chemunhu through extortion, wabva waenda nacho, wabva waita accident nacho. Apa waakuda mari yako 2500, uyu wauraya chinhu chake. Uyu anenge arikutaura kuti aikuona uchiita chipirating nemotikari yangu, nekuti kana wapa muzukuru wako, waipa muzukuru wako achidhiraivha, zvaanenge achizoita iwe haunenge usingazvizivi. But uyu oona munhu motikari yake yakazara, kana dai akaona musi umwe chete anobva atofunga kuti motikari yangu iri kuitopirata everyday. Saka ipapo ndiwo wakadi wakanyangadza. Ende uyu makosi ake akutaura apa akuita amount akutodarikira mari yako yawakanga wakadii wakamupa. Saka dare rinogozobatsira sei iwe wakatanga kuzvibatsira? Mukuzvibatsira kuya wakundopara mhosva. Wapedza kupara mhosva wauya kumanga. Wakuzoya kumanga. Kungoti kutaura kwake hake, asi tikuti nini? Ndo zviripo, ndoti kutaura kwake hake, ndo zviripo zvacho. Kuti wakatonga nyaya yausingafani kutora through extortion. Ungada wakati ipapo pawakaona atadza kubhadhara mari yako, wakauya kumakosi. Makosi akada akatora kana motikari yake iyo akatengesa akakupa yako, bharanzi ichidi ichisara kwaari. Akazikita weka. Ndikumbira kubvunza kuti mota ya wani mota yakaita damage yavo Mambo iona payment quotation yacho kugadzirisa irikuta 690 handiti 600 690 kuti igadzirwe. Koita makosi arikuti yaipaireta motikari yangu yakanga ichipaireteswa, mari yacho ichienda kune ichibva yakuita about 1000 mileage 6000 kilometers yaakafamba. Wapa akaitora akafambisa 6000 ende ichipaireting nekuti dai yanga yakamira ingadai isina kukloka mileage iyo. wanoda mari kune uyu yakasara pane mari 2500. Saka mune makosi ake aya ese tikaeda anondodarika 2500. ava wanga waine mhosva chikwadi asi havasisina mhosva nekuti ava vakatora mhosva kuita yavo. Andimaona mani imimi ava havasitorina mhosva aane mhosva ndini makauraya mota yemunhu chikaichovhesa mamutorera nechisimba akana munhu akusipana handii haana kunyara nezvinhu zvakaitika. So angati akangosiya motikari mumaoko mangu indogadzirisa motikari. Ndagadzirisa motikari ndokupa motikari yake. Ndamba motikari yake iwe ndipa mari yangu balansi yako. Ari kuti wananyati kuti zvisvike kwese ndiye asinokwanisa kudzoka nemari yake. Dai akadzoka nemari yangu tisina kudare kwese. Ndatomufonera ariko ndamupa mari yangu. Dai akangodzoka tisina kudare kwese. Saka ndingamuti akandisikira chimbamba ichi. Ndakamupa mari yangu. Dai akangodzoka nemari yangu. Tinokonta kana mari. Nandi mimi makapuwa mari 5,500 makafonerwa yekuti kana washaya rori regera havana kundifonera wakati ini chandangaita ndakona kuti ndandine mari pandada kutenga kuti mari ikashota musataure nyaya order hazvina uyu akapuwa mari idzi dzinoti ndomhosva iri chii kuti akaisenzesa sei hatingambopedzi dare akatadza mhosva akadii akatadza kuti wakatenga motikari mbiri zvava zvake kana kurasa kana kuti akadii apuwa chi mari isusu hatida badare hazviti batsiri dare kuti titi wakazoisenzesa sei wakazoti chatoziva kuti 5,500 he did not deliver. He paid back 3,000
pa 3000 uyu akadai akauya kumakotsi kuti haasi uchakwanisa kundidii kundibhadhara makotsi omubatsira nekuti hatiurayi munhu kuti tikuti wakaita sei akatopara chii ndokupara kwemhosva kunoitwa wapara mhosva unoenda kumakotsi wotongwa odii obhadhara dzirumai makotsi uyu ndokutora manje mhosva ndokuimaoko ake aita majastiti ndokuenda ndokundokwadza mudziyo wemunhu akwadza mudziyo wemunhu ndiye ane mhosva haachakwanisi kuti chi aripire mhosva iye ochizouya kumakotsi na Mambo, ndotoro chino chimwe chete. Last week iyo ndakafonera neng'anga kuchipinge kuenda wachabuda ita kumvura. Saka ndakairobota audios. Na ichida kumvura nenye kuti mari wachabuda. Ndikati aya wachabuda wakwanisa kumvura nekuti iwo futi wakatora mudziyo wangu. Ndine audios acho. imwe saka taura tinzwe tipe judgment zvaari kundirambira kuti hanzi handina kumufonera ari koko ndine witness ndakatomukira pamba pavamuzava kwakufona futi titisi aiwa tati nyaya yemari akakanganisa imhosva yaakatodii yaakapara uri pazo wega kuti wakamufonera uchimuraimaenda waitofanira kudaro uchitomuda kuti dzoka nechi nemari yangu aida afanira kuti adzoke nechi nemari yangu but haana kudzoka akandoita misuse chi mari yako right abva aita zimhosva right payment ndobva abhadhara more than half 3000 atadza kuzobhadhara balance ungadai wakauya kumakotsi kuti makotsi adi akubatsire sezvawaita nhasi izvi asi ipapo nawo iwe wakatora mutemo ndokubvatora mutemo kwakudii kwakuusenzesa wega wausenzesa wega wakaenda ukandouraya motikari yemunhu munhu akutaura kuti motikari yako wakatora wakaita izvi nezvizvi nezvizvi nemotikari yangu saka neyakadii dai akatomboita accident iri mumaoko ako zvazvitombori nani but wakanga wapa munhu iyeye ondopawo mumwe munhu saka it means kuti motikari yanga yatoo neabuse handi saka dare rinoona kuti mhosva yenyu makakanzurana hapana ane mhosva yekuripira umwe munhu nekuti iwewe wakazvitonga wega ukandouraya motikari uyu atoone makosti ekuti akataura uya wega anenge achitoclaima more cost from you so dare rinodismisa nhau yako iyi etino cost kuti endai hapana chaunoripirwa nekuti wakatora matare ukaisa mumaoko wako akakuzvimbira nonzi kudya sadza nonzi kudya chimbodza inozvimbira ikoko wega uchidya mbodza yokuzvimbira wazvimbirwa waakutoda kutotuka kuti ndadyirei mabikirei mbodza iwe waiona kuti imbodza apatukacha ndimo mufananidzo yatopera dzimba case yatonzi dismissed with no cost asisina any weight after that enda kana uri ukaenda kupi tokuti enda undomhangare kumwe haya necourts and so forth but they will come with the same verdict nekuti chawakanyangadza iwe wakazvitongera nyaya yako yanga yakanakisa ini ndimomotikari akabvira kutondipa zvese kudai anga riri zvichisimba akatondipa zvese takutaurira iwewe unotaura ndakapuwa iye uyu anotaura kuti wakatora through extortion munyaya zvenyati kana munhu anotaura saka tinouvimba zvipi pakati penyu tinotopedza zuva zvimba zvese nekide zvazvi zvechisimba zvende zvaizoitikira mutauri muno makadai kangoenda mapurisa ndandatorwa motikari yangu zvechisimba iwewo ipapo ungadai wakaenda kumapurisa kuti ndapuwa motikari iyi wakasvika wakandoipaka usina kufamba nayo fanai michishandisa motikari iyi ndichitsvaka mari iyi fanai michishandisa motikari Dismiss your case.